MKB 2019 is a kid Benz again. MK Chimisa proceed with caution. MK yo again. Yo 2019 makanchora mkandika na mbini maida kutini manyemshini urwasa lusi. Yo again MK tinashindondine tsandogara nichingo chema everyday kana muchiti ndakashore kaini saka matindo itase kana muchiti kwa kamboenda vamwe saka ini ndinotadzane kana muchiti ndakashore kaini saka matindo itase chero ndikapinda musango ini kuti ndigofima munondivharira roti kuti ndisazofuma chipo changu munoshurwa chigoguma simwari vekudenga ndivo vakabata nguva hapana zvamungaita sematenga ndivo vanosivawo pashaita kurova mangoma ndoramba ndichifaita ndivo vanosivawo futi suva rashaita tine zvinondinetsa ndogara ndichingochema everyday kana muchiti ndakashore kaini saka matindoitase kana muchiti kwakamboenda vamwe saka ini ndinotadzane kana muchiti ndakashore kaini 2019 koinga zvenyu kutondigarira matare hanzi toda kuti agopenga iye mwanawo mari yatabata pana taitatenga manje mairaso ini ndinongochikope kusenda kumberi kwatona indi taenda mwari ndivo vakandipa tarenda kwamunoti handisvike ini ndichasvika tine zvinondinetsa ndogara ndichingochema everyday kana muchiti ndakashore kaini saka matindoitase kana muchiti kwakamboenda vamwe saka ini ndinotadzane kana muchiti ndakashore kaini saka matindoitase chero ndikapinda musango ini kuti ndigofima munondivharira rodhi kuti ndisazofuma chipo changu munoshurwa chigoguma simwari vekudenga ndivo vakabata nguva hapana zvamungaita sematenga ndivo vanosivawo pashaita kurova mangoma ndoramba ndichifaita ndivo vanosivawo futi suva rashaita tine zvinondinetsa ndogara ndichingochema everyday kana muchiti ndakashore kaini saka matindoitase kana muchiti kwakamboenda vamwe saka ini ndinotadzane kana muchiti ndakashore kaini saka matindoitase tine zvinondinetsa ndogara ndichingochema everyday kana muchiti ndakashore kaini saka matindoitase kwakamboenda vamwe saka ini ndinotadzane muchiti ndakashore kaini saka matindoitase